Dambudziko randiri mumba rekuti mukadzi wangu haachina feeling neni. Mukadzi wangu haachagoni kundiona kana kuti anzwe kuti ane murume kana aine murume. Zvavari kutaura ndizvo nezvikonzero zvavanenge vachitaura. Vanenge vachitaura vachiti kurwara kwandiri kuita kwakatanga ini ndine nhumbu yemwana wefirst born ezvo ave ne4 years. Ndakambobva kumba ndikaenda murume wangu anoti pazasi pedumba pedubari panorwadza anoita senge anomonwa mudumbu. Eh, kuchipatara akaenda akaenda kuchipatara kuzvipatara zvakawanda akanotorwa masikani asi vanenge vachiti hapana chavari kuona. Adaro anoti zvoni inini pandakabva kumba ndatambofonana ndaenda kuvabereki vangu takafonerana tikasangana kwatakasangana mushure mekunge tasangana kwatakasanganawo ndopakazotangira problem yange saka anenge achiti inini pamwe ndinogona ndine zvandakamuita zvinoita kuti iye ange achirwara. Akadaro kunzi arikushaiwa mafeelings ndiye andinotaka kuti ndiri nei. Inini mafeelings angu handisi kumashaiwa asi kuti anotanga kutuka tuka kuti kurwara kwandiri kuita ndiwe. Ndakapiwa treatment yandinenge ndapiwa kana kuzvipatara kana kuma kune vanobatsira. Ndinoita senge ndinoita zvinenge zvave nani nekuti vanenge vati patinokupa mushonga uyu zvekushandisa izvi unombomira kunosangana nemukadzi wako saka patinenge tisingasangani zvinenge zvave right tikangosangana zvobva zvatanga ndobva ndamubvunza kuti saka inini uri kuti inini ndini ndiri kukurwarisa saka todii sezvo ndini ndiri kuita kuti udii urware. Ndobva ndashaiwa hanya naye nekuti iye anenge andipopotera ondiudza kuti kurwara kwandiri kuita ndiwe. Chero hama dzake. Iye anotaura panguva yaanenge achitoda futi. Eh anotaura chero apedza kutaura ototi ndakuda. Saka ini ndozoshaiwa hanya nazvo nekuti iye anenge andipopotera andituka. Vanhu amani. Unotanga wakonyedzera munhu sadza unoziva kunzi kukonyedzera vanhu vachachikafu akanoda basa vapedza kudaro upakurawo uchipa munhu chidai munhu akwanisi kuzodya anenge asina kusununguka. Chokwadi changamire zvamukutaura asi haisi nyaya yekuti unokurudzira munhu sekuya kwamaita. Inini ndiri kuti asi zvavataura ndizvo kupopotedzana unogona kuti iwewe wauya mumba kutanga wataura taura kuti aa ndorapwa ndodii vasina kuti mwana uenderai mwana uende zvatotanga zvitoshata wapedza kudero unoti chuwe Chakamizvo inini ndakauya kuzomira nyaya yatinofamba nayo chakazosvika paunokusa zvauri kunobatsira sei ndinoda kuti ndi kana muchitora nyaya yangu munyatsobatsira ini ndine complainant ndiri kuti inini pane zvanetsa ndini saka zvinhu zvatichataura panapa tinofungira kuti tinenge tichitaura aiwa nekuti ngazvive zvinhu zvechokwadi nekuti hatina kungouya kuzotambisira vanhu nzeve tiri kuti isu Wati mukadzi haana hanya newe ndati chokwadi akabva apa zvikonzero saka chienderera mberi iwewe. Right, tiri kuti ini dambudziko rangu ini nemudzimai zvaari kuti kwai tinopopotera tinopopoterana mushure meke paine dambudziko rinenge ratoitika kuti tiri kuti mudzimai wangu haana basa neni mumba ndiri wani chirega ndichitaura pari kuti haana basa neni pacho. Ndinobata bata mudzimai kuti anzwe kudai. Mukadzi anondibata maoko, anondibata maoko. Zvinobva kuti pazobva shoko racho rekuzi kwai ndinopopora, nekuti chokwadi ndinopopora nekuti ndinge ndichirwadziwa nekuti kusei uchindibata maoko endichida. Achida kusvinyanga sadza, sadza haringoguguchi. Ndakamutanga asvinyangawo kuti nyange zvazvo mugotsi unobika watsetsa zvekutsetsa, munhu anosvinyangawo kuti rizviki hanzi munhu vakabata ruoko. Anenge ataura mashoko ake, anenge ataura kuti iye Ati anongogara achitaura izvi. Anogara achitaura nekuti kurwara hakusi kumira kurwara, ari kuramba achirwara zvekutowedzera. Saka aimonoda zvinhu kuti zvigadzirise, totofamba kuti zvigadzirise, zvioneka kuti zvarwara zviri. Achinorwara? Ee, anorwara. Achinorwara izvi. Unonzwei? Ndinonzwa pazasi peguvhu rangu apa, pazasi peguvhu rangu kusvika panotanga diaphragm. Pane nguva yekuti ndinoita sekuti matumbu angu ari kumonewa, zvekuti kuti ndimire straight kudai so anenge achirwadza. Tobva ipapo toenda panyaya dzekurasa mvura. Nyaya dzekurasa mvura ndinototambudzikira zvekuti ndiri munhu anotobatirira pamadziro kuti ndipedze kuburitsa mvura inenge ichida kundiburitsa. Ndikasangana nemudzimai, pandinorasa mbeu mutumbu mangu munobva matotanga kurwadza. Wambotedzwa prostate here? Kana heni. Nemakore mangani? Sekutaura kwaita mudzimai, takaenda kuchipatara kusvika kukaranga tichizama kuteswa zvinhu zvese izvizvi, asi vana chiremba vanosvika pakuudza kuti aurwara. Hazvivanzviko. Vanosvika vaudza kuti aurwara. Ukatombonzi pamwe musana unogona kunge wakadisturb-ika musana sezvo kuti watamba bhora, tikaenda tikaitwa maX-ray emusana, tikatorwa inzi maspinal cord, tichiteswa tsinga dzese dzemusana, dzikadzaurwara. Okay. Waona zvawakamboita here? Zvino here mukadzi wemunhu? Mukadzi wemunhu wawangoshinha naye. Nyange akanga asiri mukadzi wemunhu, anogona kunge anga akasiyana nemurume wake, but ari munhu akasota. Munogara kuitira nini? Togara kuchakati tinonzi kuteresini. Maimboteya vana here? Zvinoita zvichitonga kuti munoda baba kana sitaura. Iwe mutonga, iwe mutonga, iwe vava vanotonga. Omurutonga. Zvinoitika zvatinoziva kuti zvichitonga vanozviita, vanozika kuti vanongotambiswa tambiswa, zama kumuchengetedza. Hapana here zvakadazvo? Pamusoro imama, zvinoisa zvinoisa chokwadi chii, ndiri chitonga. Asi makasununguka kutobatsirana nevana venyu kana tsvaga kuti zvingaperesei kuti imba imona irambe muchichengetedza? Makasununguka here? Kusununguka mambo, ndakasununguka, asi ndava iri kumagumbo kuti inini kuti ndizouya kuno ndakavaniswa kuti, but akasungiswa ndini, vanzi vanditorera mukadzi. Makamutorera? Handina mutorera. Makatorera pamurume? Ndakaenda kumba ndega. Vanhu kunoratidza Ati ari kukubaidza makusei chii dambudziko ndei? Saka inini mambo, inini ndiri musungiswa, ndasungiswa nemukwasha nenhau yekutoti ivo vakanetsana nemukadzi. Mukadzi mukadzi murume akauya kuno. Murume akadii? Ndakauya. Murume akatevera. Akateera nemukadzi? Akatevera, atevera, akatevera namainini, mukadzi wabamunini vangu. Vakangosvika vakati ende munotarisa kuti Michael vasvika here. Vakauya vakati ndauya zonzi mutarisa kuti Michael vasvika here. Takutodzokera. Asi makaita zvekunzvenga? Eh. Yainzvenga chii? Ah, mashoko acho anganyanya kutitaurira anga andikwatisa. Vai ari kuda ari kuda mukadzi. Kuda mukadzi zvino. Saka dai shamwari yangu kuno kudare nauya wafambira nemudzimai akaenda kumusha, akaenda kumusha kuvabereki ati kuti anofanira kudzoka kumba, ndizvo? Mudzimai anofanira kudzoka kumba, asi mudare tiri kuti pane dambudziko reurwere iri. Dambudziko reurwere iri zvaririko iri, inini chazonyanya kundikwidza danho ndechekuti handisisina wekuudza. Hatiti kuwana baba ava. Vana baba, kuna baba uri kudei, baba naamai uri kudei? Kuda kuti vakubatsire baba. Toda kuti ndibatsirwe padambudziko riripo iri rekurwara kwandiri kuita, nekuti ndovane authority yekuti inini uyu tibatsirane kutsvaka kuti chii chiri kumboitika kusvikira inini ndapora. Saka icho vanobvaza ndechekuti uyu Oh, tikataura naamai ava. Vari kuramba here kuita kana kuda navanhu? Munoramba here kufamba nemurume wenyu? Saka munoita izvozvo. Handi? Izvozvo. Unoda here kuti anobaba ngwari? Asi havana mhosva. Kana usati makodzero. Iwewe kune kuda kubatsirwa kwacho here kwauri kuda kuenda? Handina. Yes, saka iwe uchitsvaga kuti uda kubatsirwa kupi, mudzimai wako uyu kana uchimuda uyu, moenda mese, moenda munobatsirwa. Unotsvagawo mazano kune vamwe. Ndingamuti utsvagawo nzvimbo dzamunogona kubatsirwa. Chifambawo. Vana baba, kana munhu akabva ega kumba kwako achienda kumba kwavo, havana kumutora. Aita havana mhosva. Havana mhosva ipapo. Iwewe kana wanga waita unonzwisisa kuti mukadzi aidirei, zvadii zvadii, waitevera, waitevera ikoko. Pamwe wotsvakawo nzira dzekutaura nadzo nana baba kuti handangoona mai kumba vasiri, wohwa mashoko ana baba kuti vana baba vanobva katomirirawo kuti tichahwa iye mukwasha paachauya. Akatobva pandinokuwa kana pandinokuwa. Ndiye auya. Wadzikakura kuti Batai hasi mukwasha here azviko. atera munhu. Saka chikumbiro chedu ndechekuti baba manzwa here kuti mwana wenyu ane dambudziko rekuti nyangwe akasiri kumaita direct kana kudii, anoda kungofunga kuti pamwana wenyu pane dambudziko riripo rikuzomurwarisa. Saka imi kuti mucheme, imi vanhu vakachema, kana ane kwaanzwa kuti kunoona kubatsirwa, handizvo ma? Kusenga mwana. Nekuti shuwa shuwa 4 years kana zvichiita kana 4 years zvine time zvinhu zvakatooma. Chokwadi mambo, asi ndinoda kuti titaure, ndinoda kuti titaure mambo, nekutoti inini kana kuti baba vako vakakuisa rukawo, inini ndinoona ndisina kuisa rukawo. Saka inini ndanga ndisingadi kuti inini iye mukwasha atsvage kana n'anga kana muprofita, kana kuti inini nditsvage kana kuti n'anga kana muprofita. Ndanga ndichida kutoti imimi vedare, sekuuya kwandaita, mokwanisa kutotionesa kutoti imimi ndi motiudza kuti todii. Vanhu vouya, kana iri n'anga youya apa yonyatsokubata kutoti mwana ndakamuisa rukawo. Ndo zvandanga ndichida. Tanzwa sekuti mukwasha ati mashoko iwayo handina, anogona kunge pamwe iri technicality yake. Ndawasa ati mashoko iwayo handakuataura. Mukadzi wake. Regai ndipadzokudze inini chakanaka ndinji. Mushure mekunge manetsa, tichinetsana nemudzimai, tichibvunza zita zvitatu, ndakazosvika pabvunza kuti ndai mai mwana, imimi sezvo muri rudzi rwechitonga, tinongonzwa kuti vanhu vechitonga ukabata mwana wevanhu kana ukabata mudzimai wemunhu zvisina kutenderana, unogona kusangana nedambudziko. Iwewe semakuriro ako wakaita rudzi rwenyu, hauna here zvaunogona kurangarira kana zvaunoziva maringe nenhau dzandiri kutaura idzi? Mudzimai akanditi, "Aiwa, inini handina, ndakazwa kukuru, handina kuzoona." Ndikati, "Ah, ko kumusha hauna kumboenda here?" Akati, "Ah, kumusha ndaimboenda." Ndikati, Imwe nguva sekuroorana kwatakaita, takaita zvekutizisana, hatina kutorana nemuchato, takaita zvekutizisana. Saka mukutizana kwatinoita pangadaro paine chimwe chechikamu chinogona kunge chakajambirwa kana kuti chinofanira kuti chitoitwa kuti isusu tigarisane. Ndiri kutaura nemudzimai wangu tiri mumba, ndobva ndatobuda tichitoti tataura tabvunzana bvunzana, ati handizivi handizivi. Iye ndiye akazopona achiti kunana baba ava, munhu wese simuka izvi zvandikunana. Pan'anga dzakauya kusiya uko pakamboita nyaya yakanzi zvitoro zvemadzimai dzemadzimai, ndopaakafona, ndopandakaona munyaya asvika kumba. Ndatofonerwa ndasvika, zvikanzi ana baba vati shoko rako rawataura tarinzwa, vatinakaisa mwana runyoka. Ndikati aiwa, ini handina kuti wakaisa mwana runyoka, ini ndataura ndichiti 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 ndozvandataura ini. Nyaya akadzokera akanotaura shoko iroro, nyaya dzedu dzikataura zvinyarara. Saka kana dzakuuya dzichiti inini ndakati baba vakaisa mwana runyoka, haa dzakutorwa asisi. Aiwa, kudero unogona kushungu, asi vanhu zvichikuona kuti ndozvo zviri nekufunga kuti pano pane setsika dzimwe ndo vanhu vandataura zvechitonga ndasati vazivi kuti vatonga. Mambo kune kwanga kangorohwa. Kuna here kumwe kwamakanga mune chitsidzo cheumwe mukazomurasisa nese munhu akazotaura? Plus imwe nevanasikana vamene vana baba Inini vaviri. Vese vakaroorwa? Avo mumwe akapedza mukugara. Vari pano. Maona muchinjira mukadzi. Asi kuti ukazvifunga hangu ininiwo makwakwa nangwadisa kazhinji. Ndataura navanhu vanoziva, arikutora unenge zvandinoziva tinombovheneka. Ngozi chimwe chinhu zvakawanda kuitika. Pamwe yangu ndakakambobuda. Zvichabuda. Saka anhu ndakabuda ega chake. Anhu ngari pachake akabuda ndobva anorova pasiri. Saka but hazvina kushata zvekufamba. Baba vati vari willing kufamba, mudzimai ati ari willing kufamba. Chaakudiwa ndechekuti kutsvage kufambira nando zvakudiwa. Zvanotaura nanaaiva vanofunga vanonga zvakawanda zvavanoziva vangabuda zvinazvinaa. Amunangano munozovabatsira kuti vatsvage vanorapa kana kuti vanopotsa muradaro dambudziko rekuti ari kuzvipatara raramba. Unoratidza kuti anofanana neimwe nyaya yakabva kwamambo, yakabva kwamambo ani nobhuruwayo. Mambo Hata, Mambo Hata, mambo anokatumira nyaya. Nanhasi nyaya yembishi. Munhu ari kuti ndakasvika kuno ano anoti ukarara nemukadzi ndoda kunge kungowavhura churu chimajura uchipinda ipo havangonotokaa kuti marume kuti mwana chakanakira chinhu iwo ndinoita vakunoputika maputi ndodambudziko raina. Saka hatizivi kuti zvazopera sei. Vakambouya tikaikurukura, yakambobvawo kwamunambuka kwanzi handizivi kuti zvakazopera sei. Asi varume tinogona kuda kujingirisa, kujingirisa vanhu pasiri. Mukadzi wako haana mbokutenga kuti ndotowarwisa ubva watyora muko wacho. Munhu wowo wakateya kunwa mavhambiro pamutewa zvinoitwa. Ana baba andimanzwisa neuwanzwisa muchazotaura nevanhu muchagaraiwo nzvimbo dzinosvika nadzo munonovhunzira kuti chingava chii. Hamusi kunanga munhu musataure zvemafambiro baba. Munhu iye ega ngaakuti ndaona mafambiro zvekusvika otaura zvinowanika. Asi iyo zvekuti kwanzi zvinozobatanidzana kuti achanyaye unoona kuti ukazozva asi unogona kunetsa manje kuti wane mukadzi wako. Zvakaitika nezvimwe zvishuwa chingoenda izvi. Munotsvaga zvinhu. Nekuti zvevabereki usati vabereki nekuda kuita zvemwana unenge vasingatodi kuti mwana wavo abate murume kana ari kuda kuita zvake vatomhosva yavo. Saka mai munodzokera kumba kana munorangana marangana muchati mataurirana nevanhu vokuudza kuti ah toda kuenda pakati nai ungatoda kupuwa munhu wekuri pano ungateererawo monozwa zvichiita. Asi vanhu vanofembera vanoda kungwarira vanopesanisa hama ndinozvitawo muchiona zvakufemberwa izvi ndizvo kuti shuwa shuwa ndinoenda zita. Asi nemunzira kuda kutsvaga.